yangu ainzi life coach. Asi taiva taenda kumusha tine 2 days taenda kumusha mugore relockdown 2020. Takangofonerwa chinzi mwana avhunduka usiku akatanga kubuda pfupi. Mwana yanga akazvitakura tokurirwa ari makuseni. Tichibva tabvunza kuti ko mwana wekurwara kwaaita amukwanisi here kumuitira munamato kuti zviite nani uye zvari kunyanyorwara sei, havana kukwanisa kutsanangura, vangoti ari kubuda pfupi. Saka panguva yacho vakazoti vagara ndopatakafonera tikati hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita, ndichifonera Madzibaba Ishmael, hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita kuti mwana aite zvakanaka chero tikaita tiri kunoku. Zvikanzi aiwa tichazokuudzai kuti zvafamba sei. Takaswera kwakumanheru ndopatakazofona zvikanzi tiri mumota, asi mumota macho ndakavati inini ndokumbirawo kuti muise foni panzeve titaure naye mwana uyu ndizive kuti ari kuti kudii. Zvikanzi ari mune imwe mota nemadzimai tiri kuenda kunyabhiri kubhangeti ndokwatiri kuenda naye. Zvangopera zvakadaro. Zvadaro kwakumanheru mapasti 7 ndipo wakazofonera baba wakati tine urombo, mwana wenyu aita se atisiya. Ndopandakabatikana paye ndikatanga kuchema. Asi mushure mezvo takazokumbira tsamba kwasabhuku kuti tiwane kufamba kuenda sezvenge iri nguva yelockdown. Amakuseni ndipo wakanzi kurumidzai kusvika nekuti hatisi kutenderwa kuungana inguva yelockdown. Murume uyu baba vayo vakakwira vakaenda kunyabhira. Vasvika isusu ini ndakasara ndikanoudzawo mama vangu nokuti padhuze nepabereki nepamai vangu vachibva vaurongedzawo kabhegi kaubva wauya namwene vangu mai vemurume wangu. Vatezvaro vangu vakashaika kwatakutevera. Saka nguva iyoyo taifonerana nabamunini titofamba sei, vachiti tofamba sei tisangane mutaundi tiri kutoenda pai. Saka nekuda kwemafambiro ainetsa munguva dzacho taiti tikakwira mota toburuka, tikakwira imwe toburuka kusvika tasvika mutaundi. Takazosvika kunyabhira mapasti 8 nanabamunini. Saka anabamunini vaitoti anchedza foni mukoma anga achitidzimira foni. Saka tasvika kuye ndakangosvika nekuvhura dhoo pamba pepe ndione vanhu vakatorara. Zvikandishamisa kuti ko imimi makarara. Ndakabvunza ko makarara, ko mwana wangu aripo. Vakaramba vakanyarara namai vangu varimo. Ndobva ndatanga kuchema. Kwakazouya vamwe baba vakazouya vakati tine urombo, mwana wenyu tabva kutomuradza manje tamuradza kumanheru. Saka murume wangu kubva ipapo haana kuzombobvira aswedera padhuze nesu. Akaramba achiti zvamaita matyora murawo mawire nehama inga anchivadzimira foni kuti vasakwanise kusvika kuno. Chinamato chedu achitenderwa kuti tiwadzane nehama. Uyezve imi mutori nedambudziko rekunzwanana nehama. Tichibva kwachena takarara kukachena. Bamunini ndipo wakatokumbirawo munoratidza mai vemwana uyu pamaradza mwana wavo. Vakaramba. Saka varamba kudaro vapostori ndipo vakatanga kupopoterana. Bamunini vakati munozviitirei, kusanganisira Madzibaba Ishmael vakatanga kupopota vachiti uya nehama kuti dzimdirume manje ndinonakura. Saka bamunini vakazosvikayo pakuti ini ndoshanda pabharaks panyabhira painkomo baraks ndopavaishandira bamunini. Vakati zvese zvekuungana kwamama muchitaura dai mama taura nenguva, handifungi kuti pamba paine chakaipa. Taikwanisa kuita sei? Taikwanisa kutoviga mwana zvakanaka, kumutakura toenda naye kumusha. Ndomutemo wedu wemufamily medu. Zvine mimi mukoma zvamamuchitivigira mamuchida kuti zviite sei? Zvadaro vakazoti notiratidza sezvazvo zvekumanikidzira. Taenda unoratidzwa guva riyeri hatikambomira kana 5 minutes tiri ipapo. Tasvika guva riyeri takangoratidzwa riri 1. Taratidzwa riri 1 guva riyeri ranga risina kumbonyanya kukura. Guva remwana wangu ranga rakakura kusvika risina ivhu rakawanda.
Saka ini ndakasvika panguva iyoyo ndobva ndatanga kuchema ndichibata-bata guva remwana ndichichema. Mushure mazvo ndakanzi izvo mabatiro eguva iroro pane zvamakanganisa. Mamusingafaniri kubata guva iroro naMadzibaba Ishmael. Mune kukanganisa kwamaita uyezve manokora ivhu. Ndikavati ko mwana wacho aradzwa kupi, mwana wangu aoparetwa here, havana kukwanisa kunditsanangurira. Zvikanzi izvo taenda naye kuchipatara kubva ngeti akanoparetwa akabviswa mwana. Ndikandokumbirawo mapepa anoratidza kuti maita se mwana aendeswa kuchipatara, havana kukwanisa kutiratidza. Saka mushure mezvo takazobva ipapo patangoenda kumba kwacho. Tasvika kumba kwacho ndikavati saka chitipai zvinhu zvemwana kusanganisirawo ndamutengerawo poto nemapuresi. Vakazvirambira vakati azviita kuti muzvitakure. Hembe vakanga varamba vakutogovana vapostori. Manext door wacho kunyanya ndovanga vakugovana. Saka ndakazovati aiwa pari pahembe chisiyai ndonopochiva nini navacho. Sinzi hembe idzi ndakadzitenga murume akanga asina kutengerawo hembe. Ndokubva kwatakaita. Saka tabva kudaro inini handina kugutsikana kuti mwana wangu angaoparetwa mwana here akaburitswa. Mukufamba kwenguva ndakatozonzwanzi mwana wangu akaradzwa nemwana mudumbu. Polite anga aroorwa 2004 panguva yacho iyoyo. Akaroorwa anga ari kuma 15 years 14 years ndopakaroorwa. Ranga riri gore ripi? Akaroorwa 2020 achibva. Murume wake anonzi Ngoni. Saka kubva ipapo naNgoni uyo akabva andidzimira foni asati kutaura neni. Saka baba vakazoteera kumba mangwana acho. Vachibva vasvika vakati nechimiro chamaita maratidza kuti hamudi kunamata. Mashora Mwari, mashora mutemo chinamata. Saka handifunga kuti tichakwanisa kugarisana zvakanaka. Saka zvadaro inini ndakazofonerawo Madzibaba Ishmael. Takatanga kutaura pamameseji kubva kuma 10 dzeusiku kusvika kuma 4 am riri zuva racho iroro, ndichivabvunza pamusoro pekuti nemurume wangu taisanzwanani. Iye aiti ini ndiri kutedzera zvikuda Mwari. Saka indaivabvunza ndichiti mimi ndimakonzeresa kuti murume wangu adai, tasaimuonekwa zvasvika. Saka ini handichakwanisa kutaura nenda kutokwanisa kutaura neni. Vakandiudzawo kuti izvozvo nechimiro chamatoita ichochi hakuna kwamuchaenda. Hakuna kwamuchaenda. Hamungandigire hama kuti dzindirume kukoka hama dzenyu kuti dzindibvunzurudze pamusana pemwana wenyu. Mwana uyu anga mumaoko medu, mamusina simba pamusoro pake, ndosaka makaona takamuradza. Saka zvadaro murume wangu akabva azodzingwawo kumasoro achinzi mudzimai wako akatuka Mwari wedu, vakadedzwa kudare nevadare. Saka imi baba hatichakwanisa kunamata neni. Saka baba vaye vakazouyawo kwandiri vakati ini ndoda hangu kunamata Mwari, ndokumbira kuti munokumbira ruregerero tikwanise kunamata. Ndikati handikwanise kukumbira ruregerero ndisina kuona mwana wangu nekufa kwaakaita, mafiro akaita, handisi kuanzwisisa. Kana kuti munditsananguriro zvakafamba sei, maradziro acho hamuna kunditsanangurira. Saka handikwanise kuenda kuMadzibaba Ishmael kunovakumbira. Zvadaro baba vaye ndipo vakazosvika pakuti inini ndanzina Mwari, kana zviri kunetsa siya mudzimai iyeye uite se uye kunoku tigare. Kana wakundikana kumuendesa kudya kwavo uchiita kuti uye tigare kunoku. Baba vaye ndipo vakandioneka vakati nini mushure mekunge kufa kwaita mwana takadzokera kumusha. Ndobva ndanorima. Ndadzoka ndakasvika baba vaye vatengesa pategara. Pafura vakati ndatengesa mari ndanopa Mwari nekuti ndiwo vakati papekuka. Imimi hamuna chamunofanira kudya. Saka zvadaro pavakanga vakuti vakuenda vakanditi ndokumbirawo mubhedha mbeze nemetresi neketeni mapoto ndakuenda. Ndobva ndavapa zvinhu zvezvi. Vati torai zvenyu. Wabva wandisiyira dhora vakati mawana pekutangira. Ini ndakuenda. Asi muzive kuti pandiri kudzoka ndikubva ndatora mhuri yangu zvekunamata makoni. Saka baba vaye vakabva vatoenda. Vaenda handina kuziva kuti vakaenda nogara. Mushure memasvondo mairi ndipo vakauya vachiudza vana kuti ndakutsvagirai amai vanoda kunamata. Ndawana munhu anoda kunamata.
ndichauya ndichikuratidza. Vana vaindopa vakataura kuti amai ndozvaita sei, ndozvataurwa nababa. Ndikati ko chikafu, zvikanzi chikafu ati Mwari vakati ndisakupei, ndinopa mwana anoda zvekunamata nekuti mai venyu vakuendesai kuchikoro, nekuti vana vaiti vakaenda kuchikoro vomira, vakaenda kuchikoro vomira. Ndichivaendesa kana kuma extra lessons, kuri kuda kuti vana vaende, mumwe musi vanopopoterwa, mumwe musi vanorohwa nababa vavo kunzi mukuenderei kuchikoro, mukurasa murau nemiko yaMwari. Murau wekusaenda kuchikoro unga wakataurwa naMadzibaba Ishmael kuchechi kana kuti? Zvakanzi mwana aende kuchikoro naMadzibaba Ishmael, atendera kuenda kuchikoro. Vari kudzidziswa chirungu chekuti unoti baba unovati you, unoti iwe baba, plus baba vanonzi dedi munhu akafa. Ava hazvina chiremera. Vari kudzidziswa kupfeka makondomu vana ava kuchikoro. Vari kudzidziswa unhu hwakashata. Zviri nani vagare kuenda kuchikoro. Vanodzidza zvemweya. Pavari pese vana ngavaimbe mavhesi vachidzidza zvemweya, ndo chikoro chavo. Saka vana vangu vatojaira kuti vangoona kuti baba vavo vauya mubva kugara kuseri kwedhoo tanga kuimba mavhesi. Baba vayo vakasvika vati chikafu, onzi chikafu hakuna chandinokupai. Chikafu muchachengetwa namai venyu kusvika zvanaka, kusvika makutedzera gwara remunamato. Zvadaro takazoti takagara ndakazonzwa kunzi baba vaitopota vakatouya vachitotaura kuvana vakati inini ndiri kugadzirisa pekuti tigare kumusha kunyabvira uko, ndokwandoda kuti tinogara, saka ndichauya ndichikutorai vanangu. Zvadaro tati fambe ndopandakazonzwa kunzi murume wenyu, ndakatanga kufonerwa naMadzibaba standard, baba Shiri vanogara kufamu ndoko kunyabvira. Vakanditi madzimai mungaitawo nhamba dzenext of kin yaMadzibaba here. Ndikati hongu ndinadzo hama dzavo, ndinadzo dzirimo mufoni. Zvikanzi ndokumbirawo. Ndikati kunei, kwakanaka here kuti ndikupei nhamba dzehama dzaMadzibaba dhari, ndokona kukupai ivo vaparamhosva. Zvikanzi kwete, kungoda nhamba dzenext of kin yavo ine senemu yakafanana neyavo. Ndikati handinadzowo. Saka vakabva vazonditi oi nhamba idzi taurai nemunhu. Ndobva ndafonera munhu iwo, ndobva ati muri mudzimai waMadzibaba dhari here? Inini semunhu ndaidawo murume wangu. Ndobva ndati hongu. Zvikanzi vakabva kumba rini? Ndikati baba vakabva vane wiki vabva. Ndichitiwo pamwe pane zvaitika zvakashata, vapara mhosva. Semunhu wandaida imba yangu, asi kuti takaparadzaniswa nechinamato. Uyezve nana Madzibaba ndovakadzinga murume wangu akati tirambane, zvekuti zvadaro ndopavakandifonera vakatiwo makagumisira kutaura navo rini baba vekwenyu? Ndikati ndakagumisira kutaura navo marumwe zuro. Zvikanzi marumwe zuro munosimbozviita here kuti vanoti vakaenda foni yavo inotadza kunzwanana nayo? Ndikati hongu, inotadza kunzwanana navo, nenyaya yekuti pamwe vanenge kusina netiweki kana kuti moto inenge yapera moto. Zvikanzi muri kupi? Ndikati ndiri mutauni. Zvikanzi tine urombo, murume wenyu akaita accident nezuro panyabvira akafira ipapo. Saka panguva iyoyo ndakavhunduka, sezvinhu zvandasina kuita sekutarisira. Shuro yangu ndaingoti pamwe achadzoka, murume wangu achadzoka, aenda zvake but achadzoka. Zvadaro ndopandakatanga kuchema, foni yakabva kutongodairwa nevandainavo. Watiwo endai paSouthampton, pane para iripo inonzi Zororai, vanotsvaga baba, unoona kuti ndiye here? Ndobva tazokomunicata nanababa munini tikaenda, takaona zveshuwa ari, asi chakandishamisa ndakabvunza kuti pawaita accident hapane vamwe vakuvara here? Zvikanzi iye ega ndiye afire ipapo, asi anga akakuvara pahuma pakadhivika mbichana, ndopanga akakuvara. Zvadaro ndakatozobvawo mutauni tichisvikawo kumba kwaita kwatozara vanhu vatoungana vakuuya kunomutema murume wangu. Saka ndakazofambira nhamo iyeye kwe5 days. Yanga iri nguva yeCovid. Semunhu anga achinzi aita nhau yanga yamumapurisa, ndichifambira nyaya yendindanda kuifambira kusvika tazopuwa bhoti. Asi chakandishamisa mudzimai wacho haana kumbobvira uye ndakazomuona tatova mumota takuenda kumusha. Uyezve vapostori ndakaedza kutaura naMadzibaba standard, ndikati Madzibaba mufungeka, zvama muchindifonera
ndaenda kundataura nemunhu uyo chibva ndaenda kufuneral pale yanga achitaura inonzi zororai south adom. Saka ndaona variwo madzibaba vakashayika zvishuwa. Saka ndakutokuturirai sekuti baba vangu vari mupostori muchifamba navo amenoti munoti kudii, zvikanzi tichakufonerai pamberi apo madzimai regai tirangane nevamwe. Tafamba vakati tichakufonerai madzimai regai tirangane nevamwe. Ndofa ndabatawo madzibaba kebso ndikati madzibaba muri kuti kudii nemupostori penyu. Vaingonzvenga-nzvenga vachiti handiko ndiri kunze kweHarare nditori kure. Ndikabata vamwe zvakare ndizvozvo. Foni yaMadzibaba Ishmael vaingotiwo vapostori vari kugadzirira fiwe yokuti vakwanise kubatsira mupostori. Kusvika vana bamunini vakatozoona kuti inhau iyi vanhu ava vanenge varemerwa. Saka pane akazoburitsawo shoko rekuti tanga tichisawirirana. Ava haana kumbobvira vakadzika kana kufurwa kana kubatawo maoko. Asi chandoziva ndechekuti murume wangu pese painzi paitika dambudziko kumasowe, kwaitika rufu, ainge asingasari, aienda unomira ikoko achivabatsira. Saka takazoenda tikanovaviga nevamwe vapostori vatanga tisanamate navo ndovakatibatsira. Tikaenda navo tikanovaviga kumusha kwavo kumudzi kukotwa ndokwatakandovaviga murume wavo. Zvadaro kubva ipapo hatinozomboonana navo vana madzibaba. Hapana kana akambouya kanditi matambudziko. Saka inini chinonyanya kundirwadza ndechekuti madzibaba ava vaitoti ndikasangana navo vaita zvekutengesa nechingoro mutauni, vainditengesera zvavaitengesa zvekuti pavakatofamba maitwa neonyeni vakanditengesera vachiti ndakanzi nezwi Mwari vakati ndisakupe kana chinhu chimwe. Asi chinondirwadza ndechekuti vana ava vana vavo havana kumbondiroora ndine mwana. Vana vavo takaroorana tisati vasati vamupostori vakatonondibvisira pakutanga. Pechipiri apa vakatonisungira ndakusununguka mwana wekutanga. Ndopavakazobatwa musoro kwaMadzibaba Ishmael. Asi ivo vakazoona kuti iwo ufanira kuenda kunoudza vabereki vako kuti ropa ritengeswe. Inini handitengeswe. Zvichireva izvo kuti kutora kwavakaita mwana vakandimanikidza ndandisinawo simba. Kwakangoyewo vadhare kumba uko vakati tatozoimbira mwana bva aimbirwa uzana. Takaenda kulili famu, kangonzi madzimai tiri kudai, baba vakandikwira mota mutende tichibva taenda. Tasvika kuye ndopavakatoti ndopavakati madzimai polai pfekai gemenzi. Ndopavakapfeka gemenzi mwana wangu vatoimbirwa uzana nangoni. Ona anga ari mukomana zvavo, anga ari wechidiki, aimbirwa uzana. Mwana yanga atori mudiki. Ndopavakabva vatoti madzimai hapana kwavachaenda kutosara panapa, ndokuimbirwa kwavakaita. Saka ini zvandiremera ndikati nai baba ndomarore rudze rwavanoita zvikanzi hauna simba pamusoro pemwana uyu. Mwana ndatoti aende, ndozvatodiwa nezvi, ndokuenda kwakaita Polite. Saka nhau yakundirwadza ndeyekuti Polite uyu ndakatomurota chitonzi ari kuonekwa akagara akabata mwana wake, uyezve guva rake idiki diki kureva kuti pari zvinezvi rakatoparara rapasi pasi, kana kutooneka nogona kutadza kuoneka. Chimwe chikundirwadza chekuti akavigwa nemwana mudumbu, ndoimwe nyaya yekundirwadza. Uyezve une murume wangu ndakazonzwa zvichinzi haana kufa neaccident, akaita kusaidzirwa murori nevapostori. Vanga vatadza kundwana naitobva kunyabvira ikoko zuva iroro, ndokufa kwaakaita. Nekuti zuva iroro paitonzi vapostori, mupurisa aitotaura achiti vapostori achiudza bamunini vaiuya vachitoti ndimadzibaba Dhagika, vobva vaenda. Ndimadzibaba Dhagika vobva vatiza. Panguva yazvakaitika zvainzi vaitova nevamwe vapostori, asi kuti ndivazive kuti ndeava ndina kuvaziva. Uyezve pakuva kwavakaita madzibaba kuti ndipiwe umbowo hwakazara kuti vafanei, handina kukwanisa kuuziva. Nazvino zvikundirwadza kuti mwana wangu apararira kulili famu uye zvakavigwa nemwana mudumbu. Pamwe zvakasanganisira nababa vacho, kudai vasina kuvadaro handichaziva chokwadi kuti vakafa neaccident here kana kuti kwete.
nhasi uno ndiutambura nevana 4 handina ari kukwanisa kundibatsira kuchengetedza vana 4. Zvinhu zvikundirwadza kuti dai kwaiwanikawo zvako ruzhinji rweZimbabwe randibatsira kuti mwana wangu kana zvichiita afukunurwe mweya wake hauna kuzorova, kana zvichiita mwana wangu atakurwe afukunurwa aenda unorara pakarara baba vake. Inini pari zvinhu zvandina kana pekutangira, pari kundirwadza. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Ndakambunyikidzwa, ndiri munhu aida imba yake zvakanyanya, ndasingazoti ndokwazvichazosvika. Ko pakaroorwa mwana ane makore mashoma, hamuna kumboitawo here pfungwa dzekuzivisa mapurisa sezvo mwana akanga ari underage? Handina kuita pfungwa iyo nekuti ndakapinwa nababa vaitoti ndinokurova, achitaurwe Mwari apikisa. Saka ini semunhu aidawo imba yake ndakangorambawo ndakanyarara. Ndakaramba ndakanyarara ndasingazivi ndokwazvichazosvika. Saka munhu wandaitokwanisa kuti pamwe ndikakwanisa kuzotaurawo naye vanga vari vamwe amupurungani, amai vangoni. Amai vangoni pavakafa muroora wavo anova mwana wavo, vakabva vakauya kuSouth Africa vachindi kuuya kunoona muroora achisununguka. Pakafa vaigara uchiwesha, saka pakafa muroora vabva vauyawo kunhamo, ndobva vasvika vachibva vapuwa utsananguro. Vapuwa tsanangurowo ndobva varoorwa naMadzibaba standard, asi vanga vatoriwa hombe vamupurungai vanga vangoriwa 62, varoorwa naMadzibaba standard hamhino kuma78, vasvika kuita mainini papa havana kuita gore vachibva vafa. Saka ndiye munhu wandaitarisira kuti pamwe tichakwanisa kunzwanana naye, tichakwanisa kutaura naMadzibaba standard. Saka nyaya yangu iri pakuti dai zvaibvira ndakwanisawo kuwana vanondibatsirawo kupa vana pamaschool fees kunyanya, nekuti dai zvaibvira kuti kune vanokwanisa kundibatsirawo ndifukunure mwana wangu aende kunoradzwa kumusha. Ndozviri kunyanya kundiremera zvakanyanya. Inini ndinoita basa rekutengesa revhendi mutauni, asi izvozvi pari zvinhu izvi zvakaoma kuva nemapurisa. Saka ndina kana pekutangira, ndopari kundiremera ipapo. Alright. Ko nyaya iri kutaurwawo nevanhu yekuti kushiraini kwaMadzibaba Ishmael kune makuva akawanda evana vainge vachiradzikwa pasina kutaura nevabereki, sezvo mambotaura kuti wenyu wakaradzikwa musina kunge mataurirwa kana kunge muripo. Ichokwadi here? Makuva vanokuna vakaratidzwa mashoma. Tine zviuru zvakawanda, mamwe ari mumahuswa kusanganisira nemwana wangu, kutori nemakuva akawanda akavanzika ari mumahuswa. Mungaita here nhamba kana kuti figure yekuti makuva ari uku angange ari mangani, chimbopa estimation? Ndinyasoziva kuti inhamba iri kubva gore racho iroro paiva patori nemakuva akatowanda patikaenda ipapo 2020 aitosvika kana 10 panguva yacho. Kuzoti pari zvinhu izvi evana nevanhu vakuru vamwe vari kungofa kusanganisira ramupurungai vangu ivavo vari pepa. Saka mune zviuru zvakawanda zviri mumazuswa munzvimbo yakaita kunge baya. Saka vangonongo vakaratidzwa chinhu chisipo. Chinonetsa ndechekuti ukasvika chero vana mai vacho navatauri vanenge vachitya, asi kwakakwanisa kubatwawo chero 1 anokwanisa kutsanangura mararamiro avari kuti vanenge vachitotya, nokuti profita anenge achitaura kuti ukangobva munzvimbo ino uchatambura zvisingaiti. Vakawanda vari kubva munzvimbo imo ukasafirwa kurwarirwa kana kushaya basa kutambura chaiko. Vakawanda vacho. Pane vakatombosangana nazvo here zvamuri kutaura izvo? Zvandiri kutaura kushaya basa, kurwara chaiko, kutambura, kutoomerwa, nekuti ivo vanenge vachitobheja kuti ukangobva pano uchaiona navo uchatambudzika. Zvireva kuti pane mhiko dzavaiita here kana kuti dzavanoita kana munhu achinge abva munhu? Ai, ndo maonero angu, pane zvavanoita nekuti vana baba chaiko kuti vazotange kushanduka pfungwa dzavo vaingonzi uyai kune munamato wana baba muno, uyai kune munamato wana baba. Saka kubva ipapo mazuva iwapo vakaita nguva vachingomwa munamato vachingomwa munamato, vachiti
vakabva vatanga kuti changotaurwa chisawanikwa chingoti amen. Mwari ndo zvinotaura amen, hatifaniri kupikisa Mwari. Uyezve Mwari wakati hatitenderwi kuoneswa nanaamai, ukangobvumira chete kuoneswa kuti baba ngatigare pasi tionesane, watotendera mweya wetsino, mweya wakaipa kuti upinde mukati memusha. Hakuna kwamunoenda baba, hamuna denga ramunopinda. Saka zvamataura ndizvo zvanofanira kuitwa nemudzimai, ndokuteerwa kwandaita ini.